Hello guys, so Holy 10 has fired shots to Sir Wickenell. So zvaitika ndezve kuti Sir Wickenell naso makuseni, I think in a way yekusympathize na Daisy Mtukudzi. Sir Wickenell vapa Daisy Mtukudzi a brand new car, ndoye ine mapictures ari kubuda muside mangu. Nasi zvaitika nasi. So Holy 10 on his Instagram account anyora this, and it was directed to Sir Wickenell. So this is the picture, yes, status ya Holy 10 as of now. So hanzi apa pana zvawaita wangu, get out of people's lives, nezuro waitsvaga mukanya, nhasi wakupindira nyaya dzekwa Mtukudzi. These are actual families that you think you can change direction yavo using money. Cooler down, Wickenell, wakundisvota honestly. So this is a message direct kwa kuna Wickenell na Holy 10. And panesi page bacho he continued and said, these people think they can buy the Zimbabwean music industry. Miss Kwai man. So this is Anyaya Daisy and Anasoma has been trending lately. So kana chinuchi trend apana zvinhu zvinongoita pop up. So I've came across this video. It's from 2 years ago. Daisy achiti inini pane zvinhu zvandakasirwa hapana chinjandokwanisa kupa vana Selma, even mwana wangu Samantha. So we are going to watch this video tichi closer. Just tell me what you think in comment section and don't forget to subscribe. Saka apa ndotoshama chandinonzi aka ndakati I'm greedy ndakatora hapana chinhu chemunhu chandakatora. But maybe muri ipapo vana ava vamakaita navamutukudzi ngatiti even ana Selma pakafa baba vaka benefita here pamwe ndo paningezi paine mutauro since wiri ranga riripo, but nyaya inenge iri pakuti but wiri riripo vamutukudzi wanyora zvawanyora ava vana ava vakanga vaka benefita here apana mwana mudiki kutainzi apana ndofunga patakaenda kwa master vakataurirwa vese vakanzwisisa saka ndizivi kuti apa changa chiri kunetsa apa chi yeah. Da papa ine mwana mudiko kuti ndaifana kupinza chikoro ndakaramba kupinza chikoro. Yeah. Paine. Va vanhu vakuru. Saka vanhu vane dzimba dzavo. Including Shamiso wacho. Haana chakapiwa. Saka ndizivi kuti apa vanhu vangu vachida kuvada kuti ndiite sei. Yeah, pane chipaka pakaoma. Unongoziva kuti pane panye tarisiro mama. Dzekuti nekuda kwekuti maybe ini maonera andinoita angu. Maybe nyaya kuti pane chipagara sezvi papa. Panenge pane tumashoko shoko tunenge tichingofamba kumashure achinzi ha vasikwirana nevanava avazodai mashoko aya manje panozonzi baba vafa manje vanovhota kunge vasina futi kubenefit mashoko aya anobva awedzera kukuchidzirika pamwe ndo zvingadaro zviri zvakakonzerawo mashoko evanhu kusaziva saka inini ndinofanira kuita sei kana munhu afanyura indiocha sei papa Papa andikona kukudaira kuti mungadini pamwewo I mean my own opinion kwangwe pange mimi masirwa zvenyu Michael Nozongotiwo zvenyu ne discretion yenyu zvekuti ano Selma uyatori chakati ndakukupawo ndini Shami itawo vakabatawo vakadai Sandra batawo vakadai muchingodaro pamwe ndaiva pachi chandaiva amana chamakasirwa ndine ndaiva pachi kuzoona vanodamarika building I cannot give munhu building ndinosumudza building ndonoti dai vanga vainazvo zvakatoti gojoizvozvo kubva pakafa Mtukudzi kusvika nhasi handiti zvogara zvichingotaura kunzi muchaona pachaparara apa papa vafa zvainzi 6 months hadziperi dzikaperaka gore rapera muchaona zvichaitika muchaona zvichaitika but pari kutofamba ndirikuti inini ndirikutraya zva I'm not a musician handiti ndirikutraya kuita zvandinokwanisa kuita ndizvozvo je ndinoziva kuti kune macircles evanhu zvikwata zvinenge zvichitaura chichi zvandakutaura kuti including my DJs emi vemuradio vamwe vanototaura zvinotokuti jikoko pamoyo chaipo zvezvokuti zvokushowa kuti hatinei newe tine basa neav but I don't care chandinodai ndechekuti ndiri kushanda here ndizvozvo ende magara imi pachinyu mutori yebusiness woman ende apa ende ipo paipaka kana vakateerera ngavazive kuti hapa broke madeclare hapa broke ende kuuya kana kusauya kwevanhu
vanoda vachauya vasingadi vanoregera ende munoza makuwa kana achifamba zvezve hamiri pama mangaitonzi ah mamtukudzi izvi vakutotengesa mota dzacho varemirwa zvinhu zvina kumira muche akatokuma ndakazvinzwa in fact let me tell you